Pana kurubura we. Nichinzwa kunzi vana vari tasa. Ndakangofonera kunzi vana vari tasa andili namano. Tonzwa kurwadziwa kubatikana nemwana uyu aenda uyu. Ndikurwadziwa zvokurwadziwa zvinji. Zvinonakidza here zvakadai so. Mwana ari kuchikoro akutarisira upenyu hwake. Pamwe akataura muchikoro kuti when I grow up I want to be a lawyer. I want to be a policeman. I want to be what? Munhu waya mucheka nebanga kudai. Munonzwa zvichiita sei? Munonzwa zvichirwadza sei asi? Kachingidzira ropa maoko kudaira tozara maoko. China yandine zvinonzi baba chikomba chamai yangu chiri kundicheka nebanga. Baba wacho wakashaya. Ende ndonzira yavakaenda nayo yoyo. Ndo semu yangu enda nemwana wacho. Pamubhedha pakapararira upenyu hwemwana komana. Mwana mudiki aive muECDB mushure mekunge achekwa nebanga nemurume aifambidzana namai vake. Tiri kuno kumufakose uko kwaitika nyaya inorwadza. Murume akauya mai vasipo vaenda kubhora kungezi. Nebanga akauraya mwana wekutanga. Wechipiri kutaura kuno ari muchipatara akamirira kuti akwanise kusonwa. Wechitatu akakwanisa kupunyuka. Zvinorwadza kuti mazuva anaya kubva musi wa1 December kusvika 16 December mazuva akatsarwa kuti vanhu varwisane nemhirizhonga mudzimba. Tiri kuramba tichiona upenyu huchirasika mumaoko evamwe vanhu. Vanhu iko zvino havachatya kuuraya. Vava kuuraya munhu sekunge vari kuuraya huku. Vazhinji vatataura navo vachema-chema pamusoro pemapurisa. Nekuti mudzimai uyu anonzi akatoenda kunotaura. Iye ataura zvakare kuti akaenda kunomhan'ara mushure mekunge arohwa. Asi hapana chakaitwa. Achema achiti dai mapurisa vane chavakaita. Nhasi uno zvichida mwana wake ari mupenyu. Umwe asiri muchipatara. Mama tauyawo. Tanzwa kuti kuno kumufakose. Aitika nyaya iri kurwadza. Uye kuti mimi nezuro makasvika mumba. Mwana arasikirwa neupenyu. Umwe akuvadzwa. Ngatitsanangurirewo here kuti zvakafamba sei nezuro muchipesana nevana kuzosvika nguva yamakauya. Muchisvika paitika zvinorwadza kudai. Zuro makuseni ndakamuka. Kwaive ndaida kuenda kungezi. Kwaiva negame redynamos neengezi. Ndofunga baba vauraya vana vangu avo. Vakauya panapa makuseni ane zuro. Ndichakatorara. Vana vabvunza kuti ko imi muri kudei pano? Wenyu masiyanani. Tiri pana pacho muri kudei? Ndaudzai nezvenyanja rese handichadi. Baba havana kutirimuka zvokuti vabude vaende nekutaura kwandaienda. Ndakaita basa rangu rese ndikapedza. Ndibva ndatosuka mapuletsi nemwana wangu musikana muhombe wacho. Ndibva ndapedza. Vandatomuti achitsvaira mumba una time yaita sei? Yaenda. Ini ndauda kudi kugadzira kuti ndibude ndaenda kubhora because bhazi riri kusunga kuma8. Tatanzi tisvike paZBC na8 ndisapota wedding. Ndadaro ivo vakabva vaisa kuita zvokurara pamubhedha. Ndakati ibvai pamubhedha pangu hamusi makaita sei? Makautenga. Hamuda kurararai pasi kana kubuda panze munorara. Ndobva ndatogeza ndapedza everything ndapedza. Vakatobuda neni. Ndabuda inini naivo. Nishamwari yangu yandakaenda nayo maidhilani naAna tiri 4. Ndobva tabuda. Ibva taenda. Saka Ana haana hake kwakatisvitsa akabva aenda kumba kwawo. Ini namaidhilani bva taenda. Bva vatisvitsa pana Krobraway. Bva ndandokwira kombi yandakakwira. Vakatovhara dhoo varivo. Daina ndageza ndaenda neni.
atangotitsuke ichienda ende vandatotovati endai mogeza munyese muteeri ameno mukabata bhazi kuti bhozi rosungana iti anoziva kuti munhu ane something chiri behind yaari kutofunga zuva iroro. Takaenda kungezi handina chandakanzwa vandatofonera vana vangu indosinde bhozi ane foni yavo muri sei mama tiri bhoti kutotamba it's okay indomboona hangu bhora kana apera ndoita sei ndodzoka kumba andobva vatanga vandifonera kuma1 tori pakati pekuona bhora kuma1 kuma1 tasati takuona bhora tachangopinda muground vafona kuti arusvikanza ndakuwanira imba ito nhasi chaiye unotozipo pauri kudzoka ikoko todzoka uchida se uchitama ndobva ndati haukamu ndakambotaura nemine zvekuti ndikutsvaga imba ini andambobva ndataurana nemine zvekutsvaga imba ena ndamboti ndikuda imba panditori papo patori safe zvana ndakwanira 2 rooms ndatosiya ndabhadhara zvese sei ndakaribva ndongopinda kuti imi mungati matsvagira inini imba madi kutsvagira mukadzi wenyu kana muri kuda imba imimi bhozi inini imba handisi kuida nditori bhopa nditori ende patori right 100% pane protection yevana vangu yandofarira zvikanzi manje kutoti zvinarumba watanga kundishauda haya vakandituka ichiri nyaya yekuti mukundishaudira imba here kana kuti mune something chamakutotsvago zvenyu uri kuhura ikoko bhora ndikati ndova nangu wapindura kuti inje ndikahura kana kusaura namurume asi nini nemi takati ngatichisiyane because ina ndichakudii taura ndatotapisa mari yangu chichiya kutaura zvakawanda ichibva yakati ichikata foni ainambopedza maminitsi vachibva vafona futi vandatotoona maidhi baba vaya vatanga ndizondikuvatadzire vakashauda pechiti pacho vakashauda ndakangoisa foni paunhu kusvika ndofunga mari yakasvika pakupera vachituka vanangoti mwari ndibatsirei baba vanenge vandori nemuedzo pese pandoenda kumaya away vanangoti ndikuendawo kunofara ndozvavandotori vari violence tadaro dzakuma7 takudzoka tatapa notoni patogeti vafona zvehachizve uri kupi zvesudei kudei kwandiri ndiri bhazi kudzoka muri kudei taona handidagara ndongodzoka kumba zvehasha zvezva vangu nditi mai ndakuzviona chigai chako chauda kuita ndakuchiona asi ndikukupedzera dhondo ari mimi igendese ndisvike kumba ikoko ndingoita seitipedzerana vadaro ndobvodakata vafuna futi zvekutoti vanhu vandandinawo pasaidi vakatoyeso kwakanaka here vanhu vandotanga vatsanangurira nyaya yacho ngati muri ari violence dai waita se wasiyana naye ndikati ari kutoramba kuti ndimurambe ari kuti wana anofa wana anopinda wana anofa wana anopinda mujeri inini ndichafa iye achipinda mujeri kana kuti iye achafa inini ndichipinda mujeri vandongoti love haidi zvakadaro love inoda soft dance ndapinda mutauni bva watofona vangu vakutaura zvakanaka pavakafona saka makopi naye amaposa ati ndamutauni ndaura kutokwira kombi kuti nditese ndiuye kumba ende foshuwa ndakabva ndangokwira kombi hatina mbonyanyomira futi pazevhisi ndakwira kombi yaimhanya kombi iyoyo isvika pana korobhora wei ichinzwa kunzi vana vari tasa ndakangofonerwa kunzi vana vari tasa andile namano vari tasa pasi tasa vaita sei ndakamhanya handizondikuno ndakasvika nguvayo chakandishoka manje vanhu vanga vakaungana ndikati asi vanhu vangu vafa vanangu vaita sei ndakangosvika ndichipinda pagedhi nekutonanga mumba ndakaona blood pamubhedhi ngosvikosumudza shiti kuna mwana wangu atoriziva uyu akagara akatozembera firiji akasungwa muhuro mese muno kuti ndizive kuti vakaita sei kana kuti vakazvifambisa sei handina kuti ndandisipo ndakutozonzwone mwana wangu firstborn yacho musikana kuti vaindimanikidza kuti rara iwe rara dzima tv murare sanzi ndofunga paakarara mwana wangu musikana
ndobva vakabaya uyu because iwe anotokasira kurara mudiki wacho azofa. Nonga vakangomubayira kuupe ikoko. Haana kana kuita noise. Hapana kana akanzwa noise yake kana kuskrima kwake. Hapana chakanzwika. Akatozoskrima kubatisa ndeuyu wechitatu ari kuchipatara. Ndiye akatoanza akaskrima akati maiwe ndakufa panapa ndibatsirei. Mwana achibuda mumba vese vachibuda mumba vari 2 vachitiza. Ndokuzozikana kuzokwanda kwavakaita vanhu wachona musikana ndiye akazomhanya kunosvedza vanhu kuti uyamone andilabaiwa nebanga. Ari kupinda mumba mwana ari kuti gendore mudiki. Ari kuona mwana akafa. Ndofunga first time yangu buda. Aisi first time yangu buda. Ndobuda, ndoenda kuZambia. Ndonohodha, vanosara vari 3. As long pamba pane security, vanosara vari 3. Muombe uya anoziva kuti vanobika. Ukavagadzirira. Vese vari 3 vobuda voenda kuchikoro because vese vangu vachienda uyu wachona afa anga ari ECD, then uyu grade 2, uyu grade 6. Kuti voenda kuchikoro. Chandoita kufona. Alo, ndisei. Wabikira vana ere? Ewo mama ndabikira vana. But nezuro vakanditaimira baba vandisipo, vakanditaimira. Ndisipo. Akaita zvavakaita pavana vangu. Ndozorwadziwa. Ndozwa kurwadziwa. Aisi first time yangu. Vaigara vachindirova. Ine nditori nedhoketi randakavhurisa mumarimba. Dhoketi harina charakafanishena. Harina zvarakaitwa. Takadzokera marimba. Ndikanotaura nemunaita nyaya yangu. Hapana chakafanishena. Uyai mubate munhu ari violent, munhu anondikwadza. Svika kundiuraya. Hapana chakashanda. Until nhasi ndopava kuita action. But it's too late. Mwana wangu atofa. Mumwe wacho ari kuchipatara. I don't know kuti ari sei. Ndiri kungonzwa kuzi vanhu havazokudzi chokwadi. Vari kungoti ari nani. But handisi kuziva unani hwake because handina kumuona. Zvokundibata zisingaiti. Mungati here imimi dai mapurisa vakatora matano zvichida mwana uyu ari mupenyu. Because pandakatoripoti ane mwedzi ripoti. Vakasunga munhu. Handifungi kuti nhasi mwana wangu dai ari afa kudai. Ndakatonori apa akakuwara andirova gumbo ero. Ndakatoita 3-4 days ndifamba neclash. Ndiye anga andirova. Hapana action yakatorwa. Manga maziyana kwenguva yakareba zvakadii nemurume uyu? Ndanda ne 2 years. But pa 2 years papa handidi kunyepa. Haana chaibhihevha chakashata. Zvosakutanga gore rino iri. Ndopatanga. Ndopaatotanga kundirova. Chingoita chiviolence. Ndakutazama pana photos atori mufoni. Mamwe acho aitondirova ndichitora. Ndizvo here zvamuri kuti mimi zvakanga zvaita kuti muzosvika pakuti ngatichisiyanai? Exactly. Ndakatomuti ngatisiyanai because of ruoko rwake. Ngasingakwanisi kuridzora. Handikwanisi kudana nemunhu anorova. Because marriage yandaiva pekutanga ndakutsanangurira inana mubva ndarova. Ndozive mbamo yemurume akandibvisira mari ari tozikanwa mumba kwedu. Haana mbobvira andirova. Iye ndiye ainondirova. Baba vevana venyu wana apondwa neakuvadzwa neumwe wacho vari kupi? Tambonzwa umwe achiti vakashaya. Baba wacho vakashaya. Ende ndonzira yavakaenda nayo yoyo. Ndosemu yangoenda nemwana wacho. Munorevei kana muchiti ndonzira yavakaenda nayo? Baba vevana vakapondwa kumazuva. Ndosemu zvangoitika kumwana. Havana kufa vachirwara. Hatina kutomboziva kutenga piritsi isu kunzi vari kurwara. Vakangonzi munhu arohwa. Tichienda mangwana munhu achifa.
ndose muzangoita mwana wacho nongotera nzira yakangoenda nababa wacho. Iko zvinezvi mwana wenyu ashaika, chii chamuda kutaura kune vemutemo pamuri kuti mimi zvichida dai vakanga vavasunga mwana ari mupenyu? Nangu ndikubuliwa undise pamarimbi tivandiregerera ezvino nhasi mwana wangu afa. Ndakavhurisa dhoketi rangu havana action yavakatora. Tikatomboenda manheru tichinotsvaga mupurisa wacho aita mari akanzi abuda aenda paloitari. Zvoti dai vakasunga munhu in time pamwe dai mwana wangu asina kuita sei asina kufa zvanhasi. Aichinzi andinambobvira ndakaenda kumarimba 12 midnight ndakabva pana Cobra Way ndopatakaroverwa inini neshamwari yangu tiritu. Takafamba usiku ihwohwo. Mapurisa achona akanyora statement akatotibvunza kuti imi hamuna kufunga kuurayiwa here? Tikati zvese izvo zvazvinambobvira zvauya mupfungwa medu. Inga iri 12 midnight tichifamba kuenda kumarimba kuti ndakadzoka makumbo angu akasvimba. Vatazodzoka mukadzi waitoti botonya akatisiyira pagunyambira tikazodzikisa netsoka kuya kuno. Zvoti dai vakasunga munhu in time dai mwana wangu nhasi uno aripo ari mupenyu. Tiri kuona isusu kuti kutanga 1 December kusvika 16 December mazuva akaiswa pasaidi anonzi 16 days of activism against gender-based violence. Nezvaitika kwamuri titori pakati pemazuva yayo, mungati here zvinhu izvi zvine zvazvinobatsira here pakuedza kuderedza kushungurudzwa kwevanhu, kana kuti zvinhu zvekungoti zviri kungotaurwa asi hatisi kuona action iri kuitwa kunoku? Inini nangu ana action yandaone. Hapana. Munoda kuti kune madzimai iko zvinezvi atori mukati dzimwe nguva mewanano mavari kushungurudzwa kuti chii chavangaite kuti vaedze kubatsirika tisazosvika patasvika naso uno? Yambira ndingatode kupa tingoti madzimai ari mumba one ini nhasi ndasangana nechiti kwezvi and I'm a single mother. Ndingati ndiri widow yati single ndinganyipi pafiya ndiri widow. Murume wangu akafa. Ndingokurudzirai kuti murume wenyu kana akakurova akakushungurudza semashungurudziro andaitwa nababa, ngoteka decision yekuti uende kumapurisa. Then mapurisa acho ngavaite action kana munhu achinge auya nedambudziko rake. Zvandingangotaura zvangu. Mataura imimi kuti maitomubvunza kuti iwe wadi kutsvagira mukadzi wako imba. Mukadzi uyu maizivana naye here? Uye mukadzi uyu avewo nedambudziko here rekuti airohwa nemurume? Vaitorovana. Ende vanotogara vachitorovana. Akatouya nehanzvadzi yake achida kuti anzi tiyanane. Hanzvadzi yacho ndibandatoudza kuti inini hama yenyu handisi kuida. Pafe handisi kuda zvekuroorwa. And for now handisi kuda marriage nemunhu. Pandatomutsanangurira kuti hanzvadzi yenyu iri violent pakati nepakati. Anorova. Haahesitete kutaura mamwe mashoko anoziva kuti mashoko aya anobaya. Anongoti chero shoko raafunga. Saka handikwanisi kuti ndingaite marriage nemunhu akadai. Plus vana vangu havana kana respect navo. Ndikamuudza chinhu kuchiita so haateereri. Saka handingakwanisi kugara nemunhu akadai so. Mukadzi wacho aitozviziva kuti last week iyo akatonsendera mameseji but handatombomapindura. Mameseji acho atorimo mufoni mangu. Handatombomupindura kana kuita sei. Ndangoti Mwari ndibatsirei. Handisi kuda zvekutaura. Akatondisendera mameseji. Murume uyu ari kukurova imimi. Aimbouya here musipo
paine vana chete uye maisatyira here vana? Kuuya ndisipo anga asingauyi. Pataitodanana ini ndoita zvivhenda masamuriwo pamashops. Aitondimirira nditange ndaita sei ndavhara musika wangu tofamba tese tiri touya kunokumba uzobuda achita sei achienda andotobuda ndomuperekedza atisa tatichiwirirana. But apa pandakangomudza kuti handichadi ana yangu aitogara ichitorova asi pakangomuti handichadi aingoerekana angoti atouya kunokumba akutondifonera uri kupi? Nditori kumba. Mukudei kumba kwangu? Ini ndakati musauye kumba kwangu. Kumba kwangu munouya ndiripo inini mai vacho. Ndiye izvozvo kuti ndikapedza basa rangu ndinoita stoko nemumwe wangu. Mari inochingira panzvimbo 1. Tosiya mari yedu mugara. Totanga nezvimwe kwacho. Saka idoenda nemumba kweshamwari yangu ndonoita stoko. Ndosiya mari koko. Bosi ndaingokushira kuti kune vana vega. Muri kudei? Akatomboda kurohwa nevamwe vakomana kuti ivo unoshungurudzirei hanzvadzi yedu. Ndakatozongovhikira kuti aiwa musati chiregedzai kurohwa vachasei vanzwisisi. Tataura nambuya vechikuru. Vati vachikura havana kuona zvakadai uye vataura pamusoro pemitemo yavari kuti haichachengetedza vanhu uye kuti vanhu vava kungorarama kunge vari kurarama semuka. Inini ndiri kunzwa kurwadziwa kuti mwana ari kuvavarirawo kuti akurewo avambe upenyu hwake oita kuurayiwa nemumwe munhu vasiri baba vake vasinei nemwana uyu vomudimburira upenyu hwake panzira. Ivo Mwari vakamuchengetedza kubva paakaberekwa kusvika zuva ranhasi oita kuurayiwa sehuku. Zvinhu zvinosuwisa zvakanyanya. Ndiri kunzwa kurwadziwa nekuti ndazvitora ndikachifungidzira kuti dai ndiri kushedzwa kunzi uyai kuno muzukuru wenyu ndipo paasvika apa handizwa kuti ndaiita sei, handizwa kuti ndaizvitambira sei. Saka ndiri kurwadziwa zvakanyanya nezvinhu zvaitika izvi. Iko zvino izvi nyaya yevanhu vari kuuraya iri kungoramba ichiwanda. Kudhara zvaitovhundutsa kunzwa kuti pane apondwa, asi iko zvino izvi hapatore nguva usina kunzwa kuti pane murume auraya mukadzi, pane murume auraya mwana. Masvondo apera mwedzi dzapera takaona mwe kuwesutu akatonwisa roga achida kuuraya vana. Mungane kuti kudii imimi makura zvinhu here zvekuti zvaijairika imi muchikuru? Tichikura isusu hatinambokura tine upenyu hwakadai ende hatina kumboona zvinhu zvakafanana naizvozvo. Zvinhu zviri kuitika mazuva ano zvinhu zvinotyisa kuti unzwe kuti munhu anouraya munhu kuita kunge kucheka nyama yekudya iye ari munhu. Patakakura hatina kuona zvinhu zvakadai. Nyika ino tichikura isusu takakura iri nyika inga ine mutemo. Tichikura tiri mukati menyika ino tichikura tikuyeuka kuti nyika ino waipiwa PI kana uri munhu anonedza wonzi dzokera kumusha kwako usadzoke kana muHarare. Tichikura kana muenzi akauya waitenda kunoripota kwasuperindendi kana papolice station kuti tine muenzi yatinga ari kupedza mazuva mangani mapurisa achivhunza ari kupedza 2 days 3 days. Zuva rake rikakwana kuti adzokere kwaakabva vanouya kuzocheka. Asi zvinhu zvese izvozvo tichikura iye zvine zvakuchisina zvinhu zvese izvozvo. Ukada kutarisa nyika ino yasangana vanhu nemarudzi zvisina kana order. Kana ukazvitarisa kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi hapana chaunonyatsa kuona kuti upenyu hwedu hwakamira sei. Nekuti inini pandave zvinezvi dai ndakararama makore aitiri mukati menyika yakadai dzimwe dzenguva dai ndisina kusvika nguva ino yandiri yezvinezvi. Zvinhu zvacho zvikuitika zvakawanda zvinotyisa zvekuti kana vana vedu vadiki vamwe vari kupinda mukutadza ari mwana mudiki chaiye kutsvaga mari yekuti ararame kumba kwaamai vake. Asi isu takakura tina kuzviona izvozvo. Baba vangu vaienda kubasa, amai vangu vari mubatsiri, asi mari yaishandwa nababa vangu inini yaitikwanisa kuenda kuchikoro nekudya. Amai vangu vari mubatsiri zvaikwana. Hatina kumbopinda muupenyu hwechipfambiso, hatina. But zvinezvi ukada kuzvitarisa nemitemo yacho inenge yakuiswa kunzi mwana akafunga nogara nemurume waanoda ngaenda anogara, iwe baba huro wepfuma huitese. Saka zvinhu zvakadai so munotarisa kuti zvingave zvinhu zvakanaka zvinogadzirisa here upenyu hwevanhu vatema netsika dzedu. Zvinhu zvisina kana shumo nekuti isusu taiziva kuti mwana anotororwa oenda kumba kwake netsika yakanaka. Kana chirambwa
vanhu vanoungana futi netsika yakanaka. Mwana oramba odzokera mumba kwake ozivikanwa kunzi mwana yakasiyana nemurume. But ezvinezvi hazvina zvese izvozvo. Mwana afunga kunogara apa anoenda kunogara nemurume. Mwana afunga kuenda kunogara apa anoenda kunogara nemurume. Murume ada mumwe mukadzi uku osiya mukadzi wake mumba. Saka zvinhu zvakadai so tingazvipedze sei tingayambuke sei zvinhu zvakadai. Ini ndikutongoona kuti upenyu hwatakurarama zvinezvi unotoda Mwari. Wakutoda kuti tirambe takamira pana Mwari, titaure naMwari kuti Mwari honai nyika yedu. Ezvinezvi tarisai muone zviri kuita kunze zuva kupisa kudai. Tinoiwana sei mvura? Munhu uchicheka ropa risiri rako. Nadai baba vachinzi Chikomba Chikomba chamai vacho ndo vakasika mwana uyu. At least unoti pamwe arwadziwa nekusapota vana mukadzi achiita chipambi chake. Ko ungangouraya mwana waona namai vake? Ima munoti kudheerera. Inini chimwe chinhu chandiri kuona hama dzedu ngadzimire nematambudziko ari kuwanikwa nesu vana. Mwana akayakumba achitaura kuti baba ndasangana nezvakati. Vangave baba mudiki vasara mumuri, vangava baba mukuru vasara mumuri, vangava amai nini vasara mumuri, vangava amai guru vasara mumuri. Mirai mutambire dambudziko rine mwana, mobatsirana nehanzvadzi nanasekuru vese varipo. Nekuti ndikuona kuti murume pamwe akadheerera zvichida mukadzi hana hanzvadzi dzake dzaikwanisa kumiririra. Nekuti zvinezvi mapurisa anoda mari. Kana usina mari hapana chinofamba kumapurisa. Saka isusu vehukama ngatibatsiranei mumatambudziko anenge auya nevana. Kana kumasangano kumachechi kwatinoenda ngavanzwisise kana munhu auya nedambudziko achiti mumba mangu ndikusangana nedambudziko rakati ngavamire vave vabatsiri pamatambudziko iyaya. Nekuti zvinhu zvakadai so zvinorwadza. Hatitombozvikwanisa mufunge ini ndikutonzwa kurwadziwa kubatikana nemwana uyu aenda uyu. Ndikurwadziwa zvinji. Zvinonakidza here zvakadai so. Mwana ari kuchikora kutarisira upenyu hwake. Pamwe akataura muchikoro kuti when I grow up I want to be a lawyer. I want to be a policeman. I want to be what? Munhu waya mucheka nebanga kudai. Munonzwa zvichiita sei? Munonzwa zvichirwadza sei asikana? Zvinorwadza sei amai vakuzvitambira sei? Chokwadi vanhu vechirumeka zvikontrorei. Gutsikana nemukadzi wako umwe chete iye wakatanga kuda. Munobudirei kunze kuchitsvaga vamwe vakadzi? Munoda vakadzi vei? Kana ona kuti mukadzi wako hakuteerera haite zvimwe, chimusiya utore mumwe unonyatotogara naye zviri official zvinozikanwa kunzi waroora uyu. Ungaurayi mwana asiri wako. Mufunge zvandirwadza, mufunge ndabatikane. Iko zvinezvi tiri kuona kuti kutanga musi wa1 December kusvika musi wa16 vanodziti 16 days dzekurwisa mhirishonga mudzimba. Zvinobatsirei? Ipo pakati pemazuva edu toona vanhu vari kuurayiwa, vanhu vari kurohwa, vanhu vari kupondwa. Zvinobatsirei kuti vanhu vari kungotaura chete hazvina zvazviri kubatsira? Zvandataura pakutanga kuti nyika yedu haichisina tsika nemitemo neunhu. Nekuti vanhu vari kungorohwa mudzimbamo. Kunyanya vakadzi vari kuurayiwa. Vamwe vanotoita zvirema burikidza nemurume achitora chisimba. Nekuti isusu vakadzi hatina simba kufanana nevarume. But inini ndikukumbirawo nyika yedu kuti pavanisa mitemo yavo ngaisimbe. Kana yasimba vateedzere zviri kuitika kumakamba uku. Mapurisa aya ngavaregedze kutenderera vari macollection vachikolekta mari dzemadrugs dzedombo vasingaone zvinhu zviri kuitika. Ngavamirire nyaya dziri kuitika idzi, vamire vabatsire mhirishonga iyi. Asi vanoda mari yokuvharwa zvinhu zvakaipa zvichiramba zvichidaro. Handimuri kuzviona? Tingade kushora kana kuti mutungamiriri wedu kana kuita sei. Asi mapurisa vari mudunhu vanomiririra community society ngavawane kuti nyika yagara zvakanaka here. Panga nzvimbo ine Mufakose mukuitwa zvinhu zvakawanda asi mapurisa ari kukundikana. Asi vakasvika pane drug vakapiwa mari zvavo zvaringana. Vana vachifa kudai sehuku kudai. Mapurisa achikundikana kana uenda usina kana mari hapana chinoitika kwauri. Vari kuzviita kumakamba uku. Kungoti handikwanise kutaura imwe nyaya yakaitika zvayo. Handikwanise kuti ndizvitaure. Asi ngavagadzirise munhu akauya achiripota kesi yake. Ngavaiongorore kana kutosunga munhu iyeye. Engwani koti dziriko 1. Vanotadza nekuendesa vanhu kukoti ononotongwa. Wotongwa kaivo vasunga munhu vaita basa ravo vaopena dhoketi raitwa munhu ononotongwa nyaya yake. Yonotadzira kumusoro ikoko. Asi dzimwe nyaya dziri kugumira kana pana korobhorowe kana pamarimba apa. Hadzisi kusvika kumusoro nekuti vauda kudya.
Manda kudya inini ndinochiwana kupi nezuva riri kupisa kudai nyika yakaoma kudai. Ndinobva ndagara ndoneta hangu. Uya nemari akachingobudisa mari yake. Asi nyaya yondidzvanyirira inini ndiri right. Mukuzvionawo sei? Zvakaoma zvinhu zviri kuitika munyika ino. Isusu hatinambokura tine nyika yakadai. Takakura tine nyika yanga ine order. Ine mitemo uchitozikanwa kufamba kwakuita kwaurikuita zvinezvi kugara kwataita zvinezvi sangana kana kuenda kumbare uku ukanosvika kumbare zviriko zvacho hauzvide hautombozvida kuti nyatsotarisa vanhu kudai manheru mutaundi mese munenge makazara vanhu mari iri kunetsa upenyu hwakaoma but hapachisina order iripo taka vanhu vosiwa vachiita zvavari kuda here. Inini ndiri kukumbira president ngavamire pamutemo yavo nemagurukota avo ngavamire pamutemo. Madzimai aregedze kurohwa nevana. Kana munhu apara mhosva kana angave mukadzi achishusha murumewo ngaasungwewo nekuti zviri kwese kune umwe mukadzi wanonetsawo murume akasvika mumba hatingati varume chete. Saka ngavamire panyaya dzinenge dzakadai dzinenge dzasungwa nekuti isusu tinenge tichitaura tigere tine mapurisa anochengetedza tinenge tichitaura kuti tiri mukati menyika ine mutemo asi kana zvaakudai zvinorevei unozvipedza sei? Isusu kana nehamawo mwana akasvika opamba kana kunani akataura kuti murume wangu aita zvakati kana kuti murume wangu kudanana naye aita zvakati ngavamirewo votora uyo otora vonzwa masaidzi ese vogadzirisa nyaya. Isusu vanasikana kunyanya ngatiteererei ngatitedzerei tsika dzedu dzatakarayirwa nana mai vedu nana baba vedu tidzikame mukurarama. Chipfambi hachiraramisi asi maoko kushandisa maoko unorarama unosvika kure kwete chipfambi. Idya cheziya rako chedikita rako tengesa zvinhu zvako rima. Vanhu vazhinji vari kubva kumamisha uchiya munomu asi kumamisha ikoko kune maprojekti akawanda ari kuitwa ehuku embudzi echi asi unoona munhu ane ruzevha rwakanaka pane ivhu rakanaka achitiza achiya munomu Harare. Munomu hamuna kana chirimo munomu Harare hamuna kunze kwechipfambi chete ndio chaunowana chiri nyore. Nokuti kana usina pekugara wakutsvaga boyfriend uchikubhadharire rent iwe usina kana mari zviri kutonakira kune vanhu vane vabereki vane dzimba nevana vavo asi iwe uri kubva kumusha mubereki wako hana bvira itaimba uri kuuya muHarare usina kana sendi uri kuti zvozodii uri kutiza kumusha kuna mai nababa uri kuti zviitwe sei? Ngapaongororwe nyatsotoongororwa ipapapo. Varumewo vatataura navo vati izvi zvinoitwa nembwende. Sevanhu vevarume zvinorakidza kuti you are a coward. Ukaona uchivinga vanhu pakati peusiku uchicheka vana vakarara kana uchidzvanyidzira vana uchisa mapanga ako kuratidza kuti uri coward, uri gwara. Unofana kufesa ma-consequences ako in person. Kana wakonana nemunhu wakonana naye unotarisana nemunhu wakonana naye mopedzerana muri vaviri kwete kuti vana ndovova ma-casualties erudo. Tichisvika pano tanzwa mutumbi wemwana uchinzi wabiswa mumba umu. Imimi manga muripo mutumbi wemwana uchibiswa mumba. Upenyu hwemwana hwagurisirwa panzira nemunhurume. Munoda kuti kudii pamusoro pekuti iko zvino izvi varume vari kungoti kungokanganisirwa vari kubata mapanga zvichida kuuraya mukadzi kana izvozvizvi zvekuti munhu auraya vanhu. Chekutanga ndinoti mwana aurayiwa uyu haana kana mhosva, haana chitadzo chaitirana nemunhu. Innocent sewe yaendeswa pasina. Maybe anga chava mutungamiri kana kuve mumwe munhu mangwana. Chandinoda kutaura ndechekuti vanhu kana tadanana kana tapinda murelationship ngatisapinzei vana kana tanetsana. Zvinhu zvinorwadza kuti yes zvinhu zvaitwa nemunhu wechirume but murume uyu ndikatarisa anenge akauya asina intention yeviolence akauya tsvaga munhu wake. Panzi pane munhu anokwanisa kunge akapinda achita makuhwa. Handizivi kuti influencer ndiani but vakadzi vari panapa sekurwadza kwamufanira kuita mufanira kutaurirana chokwadi. Taurai chokwadi chakaitika chaizvo kana paine munhu akamotivata kuti zvinge zvichisvika ipapo taurirai vanhu chokwadi kuti ndo zvakaitika. Zvinorwadza kuti munhu wechirume anosvika ipapo. 9 months zvinorwadza. Tese takabuda mudumbu raamai. Saka ngatiwe tinokoshesa upenyu hwemumwe munhu asina chaatadza. Ngatiwe tinopakoshesa ipapo. Kana aripo akakonzeresa izvozvo zvekuti mwana azosvika pakuurayiwa munhu iye anofanira kufila guilty. Mwana uyu haana chaakatadzira munhu. Innocent so yaenda mumwe ari kuchipatara ari kurwadziwa izvi so tinozwa dhokta asati amatenda. Zvinhu zvinorwadza izvi.
Ngangodzidzai kugarisana mune zvakanaka tisingapinze vana mumatambudziko edu isusu. Inhamo yamunenge makupa vamwe vanhu. Ininiwo ndiri mubereki ndinorwadziwa because ndakatozomhanya ndangonzwa vanhu vachiscreama titakazokwanisa kutofondera mapurisa anga achika panzvimbo inei. Mapurisa kuya kwawo. Ndichipinda zvishwa ndakaona mutumbi wemwana. Mwana wekufa. Mwana wekufa uyu maurayirwa akaitwa kana mukatarisa zvigunwe izvi. Arakidza kuti munhu akafa ari kuhopa achirwadziwa. Akarwadziwa mwana uyu kurakidza kuti kubloka kwaaida kuita maybe. Achida kubata panga pachirwadza kucheka payapa. Ndozvakaita kuti zvigunwe zvichekwe. Vakaona, takaona zvishua, indakaona handisi kutaura zvekunyepa. Ndozvandakaona zvinhu zviri kutondorwadza semubereki izvozvo. Tiri kuona iko zvinezvi vatambotaura navo vati musapinzire vana munyaya dzenyu, pedzeranai mese. Asi kakupedzerana kwacho kwataakuona, svondo rakapera takaona umwe murume akasiya auraya mukadzi kumarondera. Sei iko zvino izvi varume vaakufunga kuti kupedzerana nemunhu kutora upenyu? Kwete varume chete, ngatiti sei iko zvino izvi vanhu vaakufunga kuti kana ndakuda kupedza nyaya dzangu kuuraya. Alright, ini ndinoda kutanga ndadzokera kunhau yemutemo yenyika chaiyo. Ndofunga kuti maleaders edu chaiyo anofanira kutanga kudzokera kudrawing board. Mukatarisa kumashure uko zvanga zvisiko izvo zvesvo. Tanzikambonzwa matambudziko ese ari kuitika. Zvakawanda izvo ndinonyanya kuzviblema kumalaws ari kuiswa ezvinezvi. Ari reluctant zvakanyanyisa. Hatingati ari reluctant but ari kupa leeway kune vese both parties kuita musikanzwa kuita zvisiri izvo. Anoona kana even isusu varume kana vakadzi vacho vari kungoita zvavanoda because mitemo ndoiri kusunungura izvo zvezvo, ndoiri kukodzeresa zvinhu izvi. Tikada kublema munhu chidai so varume yes tiri kuvaziva varume ndo vari kunyanya kunzi kubatwa nemaincidents akawandisa ekuti auraya aita chakati murume. But ndikada kudzokera pane zvese zviri kucontributwa nevakadzi because vanenge vari murelationship vanhu vairi haasi munhu wani. Chinoitika ndechekuti kana vanhu vapinda murelationship mukutaurirana vanhu ngavanzwanane, ngavataurirane zvakanaka. Madifficulties anowanika yes vanhu vanonzi ngavataurirane ngavaite sei tasvika ipapo futi tikatarisa masides ese hapana kutaurirana kunomboitwa. Sometimes varume vari kunyanya kuparira nyaya yekunzi havakwanisi kutaura. Ndikada kunyasa kutaurira describe munhu wechirume. Munhu wechirume munhu ane hasha. Ndoda kutaurirai munhu wechirume munhu ane hasha haakwanisi kuzviexpressa zvakanyanyisa. Handisi kureverera kana kuita sebaba avatadza vari kutotirwadza iko zvinezvi. Pandoda kutaura ndakamirira vanhu vechirume. Vanhu vechirume mitemo yakavadzvanya zvinezvi. Ndoda kutaura chokwadi. Mitemo yakadzvanya vanhu vechirume but kuti ngapatariswe ngapaongororwe vanhu vogariswa pasi potsvagwa nzira dzingasovwe nadzo nyaya. Tikaona vanhu vobva vari kunzoko especially varume vacho vari kunzi vane mhosva. Varume vazhinji vari mumajeri ukationa nyaya dzatiri kungonzwa dzinonzi murume akarepa murume akaita zvakati. Sometimes nyaya yerepi ndiri kungokumbira mukana unoyu ndi address nyaya yerepi iri kupindira varume zvakanyanyisa. Umwe wacho havana nemhosva, vazhinji havana nemhosva. Mukaiongorora I've got a recent story yandinokwanisa kutestify nini iye munhu anga ari innocent akatobudira ambospenda 2 months ari mukati ari innocent. Saka ndiri kukumbirawo nyaya idzi dzitariswe masides ese, dzisangotariswa nyaya dzevarume chete, ngadzitariswe masides ese. Tikatarisa nyaya yerudo kubva kare nekare vanhu vaipinda murudo vanhu vachitadzirana. Hasha dzamuri kutaura dzane varume idzi vaakudziita iko zvino izvi here? Nekuti kare kunyange tikada kutarisa chembere vanotokudza kuti kwaiva namai vaiita chikomba vanhu vaiita gumbo mumba gumbo panze, asi nyaya yekuurayana yakanga isipo. Chii chakukonzera kuti varume vadaro? Inini hangu maonero angu chiri kukonzeresa kuti vamwe varume vasvike pakudaro. Chekutanga vamwe varume vacho vari I would say kuti vari weak handiti. Vamwe vacho vanoshandisa mari kuti udiwe nemudzimai. Saka zvadaro washandisa mari probably mari hakuchisina. Pamwe mukadzi akuti zvichaita kuti tise tifambidzane because wagara uri weak kudaro wakashandisa an element yemari hapasisina chichabuda. Kuti uchizvitambira futi wanzi wewe zvedu zvaita sei zvapera, ndopaunozoona kuti maissues anenge achitobuilda mumwoyo memunhu nemupfungwa kuti munhu anenge achitoplana kuti ukazondiramba iwe ndichazodai kana iwe ukazondibvuma ndichazodai. Saka tiri kuti maconsequences acho anouya out of kuti vanhu vanenge vakaplana zvavakaplana and munhu kana warambwa accept. Kana warambwawo zveshuwa kana machallenges mukudana naimo munowanika zvese, the good, the bad, the ugly, zvese zvirimo handiti. Saka iwe unofanira kuacceptawo woitawo kana wanzi hazvichaita and then you move on. But tiri kuti isusu sevarume
iyi kwandiri nini sign of weakness handiti yekuratidza kuti wewe watoti kondema tese ende isusu tatobatwa nemhosva ende zvinhu zvisina kunaka, zvinhu zvinoshoresa ende baba ava imbwendi. Vazhinji vatataura navo vachema pamusoro pemapurisa. Ngangoti ndakarara ndiri mwana wepamba ndadziri kumapasti 9 ndopandakanzwa mwana akuchema ndibatsiraiwo kani ndibatsiraiwo ndakuuraiwa kani ndopandakamuka mwana anga atomudining akachingidzira ropa maoko kudaira tozara maoko china yandine zvinonzi baba chikomba chamai yangu chiri kundicheka nebanga vari kupi vatiza ndopandakapinda mumba mavo ndichida kutsvaga chekuti tigame ropa ndopandati Aisha ngatipinde mumba patapinda tauda kutsvaga chitisheti chekuti tigame ropa Aisha ndopakati amire ndange ndabereka mwana ndobva afugura pamubhedha ndopatakaona mumwe mwana atouraiwa kudhara atochekwa akatofa. Ndopandakabva ndangobuda mumba ichiridza mhere ndichidaidza vanhu vemuraini kuti uyai muno mashura aitika pa3 Watt. Mwana uyu akadreswa haini ndandisisina simba rekudresa nekuti ndavhunduka nezvakaitika saka baba wepa next door nanesi wepaseri pana mufa apa ndo vakakwanisa kudresa mwana ndobva aiswa mumotikari ndobva tasumuka pamba patichiri kuenda kuHarare hospital tabva taenda nekumarimba saka indava ndanzi nemapurisa imi muchisarai nekuti ndimaona zvaitika muchitipawo muchitiudza kuti zvafamba sei saka ini ndakabva ndasara pamarimba ava vachibva vaenda nemwana kuHarare hospital ndobva anosarako saka nezuro ainzi vaida kutraya kumusona saka mwana anga asisina chiveve saka akachema zvakanyanya ndobva vamubaya injection hanzi zvakaramba kushanda saka vaiti nhasi ndopavanomubaya anoenda kutheatre saka tiri kunzwa kuti hasati asonwa mwana. Imimi makanzwawo mhere yamama ava munogara padhuze namama here uye chii chamakaona imimi? Ndizvozvo ininiwo kwaita vekuma9 tv takatogara mumba takatandara tichiona TV saka inini takatobudiswa mumba tese mhuri kuti baba vekwangu neni nemwana wangu mukomana nemwana wangu wadiki tanzwa kuchema kwemukomana uyo akapona uyo ari kuchipatara ari kuda kusonwa akachema zveshuwa akati ndakutofa kani ndachekwa uye mundibatsire kani baba vangu vakuda kundiuraya ndopatikamhanya isusu panext door tichinoona kuti chii baba vekwangu ndopa wakatozoti kuvana munext door imo mamina anga aurayiwa mumwe wacho chititsvagirewo chijira chongoti chero otsvage chihembe chero tingona kudresa mwana tisunge huro kuti ropa rimire kuita sei kubuda nokuti ropa mudining mese magogo materos ese angazara ropa razara pasi nokuti ropa raibuda zvesvo zvakanyanya. Kuuya kwakaita murume uyu pamba penyu hamuna kumuona achipinda here? Murume uyu ndingangoti pakuseni sataenda kuchechi akambouya vakatobuda vese nemukadzi wavo vakatoperekedzana achienda kubhora. Ndabva kuchechi akadzoka akabata paindi yake yedoro apinda mumba ina ndamboita chikadziko nekuti ndinoziva kuti ifamily vanogara ipapo ndo vanochengeta vana sekuziva kwanda ndichingozviita. Saka kumanheru kudzoka kwavakazoita ndambozombozviteerera ndanda mumba. Chandakazongonzwa imhere chete yekuti mwana ari kuti ndakuuraiwa nababa. Nozova ine vana vatatu vakomana 2 nemusikana 1. Umwe wacho mwana wechitatu aivemo here pakaitika chiitiko ichi uye ari sei? Aiwa aivemo ndiye akapunyuka pavana vese musikana kuenda grade 7 wegrade 6 aivemo asi vana vakanga varara vese saka baba ndongo vakatotaimira zvezvekuti kwataka vana varara uyu wokutanga akatofa uyu akatourayiwa akakotsira pakuzobata wechitu uyu vakuda kumucheka uyu akazobuda achichema ndiye akazoita kuti ndo pakazowana mukana sister yacho yekutiza vakucheka uyu wechitu saka pakabuda achishedzera vakaziva kuti vanhu pavachabuda ndinoonekwa ndo pakatiza baba wacho saka baba wacho patikazobuda isusu hatina kuvaona vakanga vatotiza already. Muri madzimai makaona imimi zvinezvi umwe ari kutobuda ropa achekwa mukono umwe achekwa akarara zviri kukubatai sei? Zvakangoma zvakaitika mufunge inini nepfungwa dzangu hangu baba ava vaifanira kupedzerana nemunhu wakaidanana naye kwete kuti kutora hasha dzavo kudzisa kuvana hapana pavaifanira kupinda panyaya dzamai nababa vaifanira kupedzerana pauboyfriend neugirlfriend wavo kutoti vapedzera ushungu kuvana vana chavanoziva ma innocent souls.
Tabvawo kune imwe road muno Mufakose uko kwakaurayiwa mwana umwe akachekwa nebanga. Iko zvinoizvi taakuno kuna Korobraway kwaigara murume asiya auraya mwana. Imimi sevavakidzani, murume uyu maimuziya ari munhu akaita sei? Inini kumuziva kwandaita murume uyu vainzi baba Alice. Zveshuwa takagarisana. Ndinoti nematambudziko nezvaitika neurombo. Tatisina tarisiro yekuti tingasangana nezvinhu zvakadaro. Mufunge baba Alice ava zita ravo rekutanga vainzi Thomas. Asina tarisiro yekuti baba Thomas vangaite zvinhu zvakadaro. Semunhu watanga takagara naye zvakanaka. Aiwa tanga takagara nawo mufunge zvakanaka nemhuri yavo. Vakanga vane basa ravo ravaita ravaizikanwa naro kazhinji rekutengesa nyama. Taitotenga mufunge kwavari mune zvakanaka. Izvi zvachiitiko chaitika ichi chatikatyamadza ini zvokuti tapererwa, takatogumirwa kushaya kuti toita sei, zvatotishamisa mufunge. Ende akanga ari munhu akanaka baba Thomas, even tichigara naye tanga tichigara naye zvakanaka. Zvauyawo munongoziva zvinoitika. Haurambire munhu kana munhu pachinge paitika chakaipa. Satani ari pabasa. Kana uri mweya waSatani, tinoti Satani afamba zvisirizvo. Asi tinongoti nekushaya kwaita mwana toti mweya wake uzorore murugare ndine urombo. Baba ava kuno kumhuri yavo yakakura sei? Mungatsanangura kuti vane mudzimai nevana vangani? Baba vane mudzimai wavo nevana vavo 4. Anga ari munhu ane rudo nemhuri yake. Saka zvokuti kwanga kune girlfriend kwa kune tatoshamisika kuti chizvinzwa nhasi kuti paita girlfriend yazoita sei yazourayirwa vana. Hatinambofungira kuti vangaite zvakadaro. Ende munhu akanyarara zvokuti baba havana kana hasha nemunhu. Asi andambonzwa vachirwa nemunhu kana kunzi vaita sei. Zviri kutondinetsawo kuti mhuri yake chose. Patabva nekuti kwatabva tanzwa mudzimai wokurayirwa mwana achiti iye vakanovhurisa dhoketi nekuti vairohwa. Ko kunoku imimi nemhuri yake anga akagara sei nemhuri kunoku? Pakugarisana kwavanga vakaita nemhuri baba ava, hatirambi kuti mudzimba umu vanhu vanombonetsana. Vaimbonetsana havo, but kwete kuti zvakanyanya. Sekutaura kwataurwa kwaiva kunzi vanga vaine rudo nemhuri yavo. Zvegirlfriend izvi tatozvinzwawo nhasi. Hatina zvataiziva nezvazvo. Tozoti munhu anga aine rudo nemhuri yake. Ndo maziro atavaita anga ari munhu akanyarara. Nemabasa abatwa nanhasi tiri nekakubatikana nekuvhiringidzika. Tabatikana tine urombo nezvaitika izvi. Iko zvinezvi mudzimai wavo aripi nemhuri yavo iri kupi? Mudzimai wake hanzvadzi yababa Alice ava ndo yanga ine muchato musi weSatati. Saka sekuziva kwedu isusu amai Alice vakaenda musi weFriday kumuchato. Baba Alice havana kukwanisa kuenda, tisingazoti sei vasina kuendawo. Asi pari zvino mukadzi wavo asati asvika achiriko, but kusumuka vainzi vakasumuka here, zvainzi motikari vakakwira ikafira murodhi. Ndoyazonzi iri kugadzirwa here kudi handizoti pari zvino, asi kusvika pamba vasati vasvika. Semadzimai hongu muri muvakidzani waThomas, iko zvinoizvi akutonzi imhondi nekuti atora upenyu hwemwana mudiki. Umwe iko zvinoizvi ari muchipatara akachekwa zvakare. Munonzwa sei semadzimai? Nekuti tiri kuona kuti nyaya dzevarume vari kubaya nemapanga vachiuraya dzokuramba dzichiwanda. Semadzimai zvinokubatai sei? Nyaya idzi handidi kunyepa zvangu. Inyaya inorwadza, especially nyaya dzekuurayiwa idzi dzemumba. Vanhu hatirambe kuti vanhu vanonetsana mukugarisana. Saka chiti chakafukidza dzimba matenga. Handiti nyawo munhu mukakanganisirana. Ini ndinoda kutaura chinhu wani kuti ngatidzidzei kuzvidzora. Ngatisave nehasha dzakapfurikidza zozosvika pakuzouraya. Apa vakakanganisa, takabatikana kubvira makuseni kutadza kunatsofunga zvakanaka nenhau yataitirwa muraini muno. Chiitikwe chasachamboitika muraini muno. Saka hangu ndoda kungotaura hangu kune vamwe kana kuvariko vamwe vari kuzviita kuti zvinhu izvi hazvina kunaka. Chionai pazvasvika zvaurayisa upenyu hwemwana burikidza nemabasa ayo. Aiwa takabatikana. Tikuita kupererwa, hatisi kuziva kuti tozvifambisa sei nezvataitirwa muraini muno.
mashoko amungade kutaura? Ndinoti kumhuri yeZimbabwe ndine urombo ufunge ndofunga kodzero yomudzimai kana wakatakura 9 months unotonzwa kurwadza kwayo. Ndinoti tarasikirwa ufunge nemwana wedu kuti anga antoriwo netariso rekuti dai anga atokurawo aita mhuri yake ndofunga aizochengetawo amai vake sezvo tanzwa kuti akarasikirwa nababa zvinorwadza. Ndinongoti kumhuri yeZimbabwe zvisinei kuti zvaitwa nemunhu watinogarisana naye achatonga ndiMwari. Kunyange vanhu tikataura hedu tinotaura nekuti zvinenge zvaitika, asi isusu takungopira kuna Mwari kuti Mwari chiitai sekuda kwenyu. Mweya womwana uzorore murugare. Kunyange neuyo mwacharinzi ari kuchipatara takutokumbira Mwari mweya mutsvene ndiwo apindire apore nezita raJesu. Ndiwayo mashoko angu. Ndinongoti kumudzimai wose tiri kunzwa kurwadziwa, tiri kunzwa kubatikana. Chatakangomira kona Amai Alice kuti pavanouya vachinzwa nhau dzakadai vachazvitambira sei, zvisinei mweya wemwana ngauzorore zvawo murugare. Kuri kuti iko zvino izvi Thomas awana mukana wekunzwa imimi vavakidzani vake muchitaura, chii chamungade kutaura kwaari? Ndangoti kuna Thomas zvawakaita hazvina kunaka, hazvibvumire zvamakaita zvekuponda. Kode anga ari mwana wenyu akachekwa, zvaifadza here? Hatimbokurevererei kuti makaita zvakanaka, zvamakaita zvakashata hazvina kana kutombotifadza. Ende Mwari havafari nazvo, makarwadzisa amai vemwana. Chero dema makaitirwei negirlfriend renyu, amaisvika pakuuraya mwana. Mungadai makawanawo zvimwe zvamunoita zvisiri zvekuuraya. Kuuraya vakatadza. Mungade kuti kudii? Kuri kuti Thomas matimi maimuziya ari munhu akanyarara achigarisana vamwe zvakanaka. Chamungade kutaura nekuti makahadzika kuti aita chinhu chakadai? Inini chandingataure pamberi penyu totaura kuti kana uchinge watadza akatora mutemo akaisa mumaoko ake ngaatongwe zvinoenderana naye nekuti auraya. Kana uchinge wauraya, shoko rinotaura kuti kuna Kesari zvinoyenga apuwo mutongo wake nekuti auraya. Zvakare auraya mwana mudiki anga asati akura, ngaapuwe mutongo wake. Ndichida hangu kutsinira zvataurwa izvi kuti nemhosva iyi isusu hatingareverere, nokuti kuuraya upenyu hwemunhu waatogora. Ngaapiwe mutongo unoenderana nemhosva yapara. Ndomashoko andingataure pamberi pevana vemudzimu wemuZimbabwe kuti ndine urombo nezvaitika, nokuti tikada kutora isu mutemo kuisa mumaoko kuti aiwa ngavaregererwe, nyaya dzicharamba dzichingoitika. Saka tinozviisa mumaoko kuti ngaatongwe nemhosva dzake dzaaita. Tinoramba tichiuya kwamuri kuti mhirizhonga haina zvainotibatsira. Mhirizhonga inoparadza nyika yedu, kune varume kune vakadzi. Tichinge tatadzirana ngatiyananei. Kana rudo rwaramba tosiyana murugare. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.